Go. Check. Follow me. I see, Pagoda speed here, you say, Wale. Because and this is Varikumhanya squad Anzi panaka uya nechokuforesereka mazon chakasiya chatodyarwa nashreki naTarzan before Christ nguva yakafamba madragon zviri kutonzi chitore nemanuwa yedragon bodon iyi haisi nyaya yechamba iyi ndichainyorera rimwe namba my way your way remember pandakaimba changamire dombo kusaziva muchafungira wrong dombo pamwe ndiwe wavave musombo my way chiona varikumhanyiswa kumhanya varikumhanyiswa kutsumwa varikumhanyiswa my way varikumhanya varikumhanyiswa kumhanya varikumhanyiswa kutsumwa varikumhanyiswa my way yeah ndanoverwa nemapurisa hanzi dai watibatsira mabanditi asi kubatika tichivamhanyisa varikumhanyiswa tieta wanda mumhanyi timi mune dzidza revamhanyi bvunzai vakuru kuti vana vamhanyiswa nei kumhanya zvakadai mashura taona mashura 2020 ndewe mashura varikumhanyiswa kumhanya varikumhanyiswa kutsumwa varikumhanyiswa my way varikumhanya varikumhanyiswa kumhanya varikumhanyiswa kutsumwa varikumhanyiswa my way vakambozama kutaimira varara pavakaona zvebara zvaramba vakanowandira pasi pembedha 3-4 days hapana akameja vakati regaitimire mushawa wiki rakapera hapana akashamba vakandinyorera futi late hour vakati tewa inga ndimi munogeza ndikati inina ndachandosiva pendai mubenzi tichinje makiya asi musandisunge kana vakandisiya nekuti kana kusheshe chairo vanosiya chiona varikumhanya varikumhanyiswa kumhanya varikumhanyiswa kutsumwa varikumhanyiswa my way varikumhanya varikumhanyiswa kumhanya varikumhanyiswa kutsumwa varikumhanyiswa my way yeah ndanoverwa nemapurisa hanzi dai watibatsira mabanditi asi kubatika tichivamhanyisa varikumhanyiswa tieta wanda mumhanyi timi mune dzidza revamhanyi bvunzai vakuru kuti vana vamhanyiswa nei kumhanya zvakadai mashura taona mashura 2020 ndewe mashura kumhanya varikumhanyiswa kumhanya varikumhanyiswa kutsumwa